So muri yeZimbabwe maybe inogona kunge isati yanyatsoziya kuti kuna mudhara Norman Tapambwa. Zvezvo ndaanzwa kuti makonzi angonodza ko chichakazoita muzochinja from Norman Tapambwa to angonodza. Mazita anenge achingowanda, unoziva kugona kukawanda mazita anongoramba achiwanda. Anoramba achiwanda but ndimunhu mumwechete basa bo. Anditi pamba parise panapa. Aiwa tiripo boys. Tamuri tikutsike katimbonzwa kuti komudhara vari kuita sei. Magona zvisingaiti. Zvisingaiteka kuti tagona. Matogona. Bozi anogona ndatobva ndasimuka nema-headphones emustudio. Emustudio. Ngandiri panyanga. Mamuri panyanga. Sezvo masvika regai titaure nyaya. Zvaga. Dara, indoda kuziya because munozati I'm one of your friends ka. Dara itoteererawo music. Ndichitori mufana ndisati ndatombokura ndisati ndatova nendebvu dzandanadzo idzi. Yes. Ndichiri nendebvu 23 kana singakangati. But taitoteerera music ichonza kuti Dara ndogonawo. But anombofundzira kuti ndichazosangana nemi sezvandiri kutoita totosvika kumba kwenyu totoita sei toita iye. Izvo zvekuti unongoti ndifunga kuti vanhu vemutv ndozombofanira kabasangana nawo, you know. So I don't know chimbotipai kuti tizive kuti chichakaitika makafamba sei, time yataikunzwa yemuchirira iyaya zvabva kupi, chichachaitika. Zvakatanga kudhara kumana. Kudhara chaiko bosi kuzotanga kuti kuzozviziva kuti zvemusic zviripo ka kudhara bosi makore atikutorai kudhara kwekuma kutanga kutoridza bhanju kwakori kuma 1986 88 somewhere there. Then 1990 nawo ndakutorwa gitari chete. Mama kutorwa gitari zvekudaro. So right chipa mero mabhanjo. Wazi kudhara taitondwa kubhanjo wenzi ukangoona kubata bhanjo wenzi unoita rombe iwewe. Ndaitenda naro kuchikoro bosi mudhara wangu hangu airidza magitari. Saka yanga isiri problem. Kuchikoro ndaitenda negitari pabreak paya taitorwa. Osa zvinhu zvitori mumajinsi. Blood zvitori izvo chimakandimutsa chero kuma 12 usiku ndamborara. Ndokomuka ndichirowa gitari singaiti. Ngomboka zvambura. Saka jeni yacho yakati rebei. But in short ndikangoti kuzotanga kugona kunyatsoridza gitari 1995 kutanga kujoina band rekutanga rainzi Legal Lions raigara mumbare. Remwe mwainzi taurai pekiwero ajiti nesongwe yaiti shamwari yangu dada seune mari. That was the song. Then ndabva ipapo mhandaridzana Pombovu. Ndabva ipapo mhandaridzana Michel Jambo. Before Michel Jambo ndakatidzana Zimbabwe chaya Kings. Michel Jambo mapindi achakazowandisa 2000 ndakadzoka kuno kuHarare. Itime iyoenda ndiri Gweru. Mamuri Gweru, but Pombofu anga ari kuchitungwisa kunoko kuemuko ndokwataiitira ikoko kuma 96. Then ndikazoti 2000 ndakadzoka kunoko 2001 ndakaenda paZimbabwe College of Music ndakuita course yemusic chichi. Banodzidza futi. Vabva matirigani mbowedzera zvemumajinsi. Sangoende zviri zvega rega mboita chiwedzera nechikoro mukati. Saka mabhendi akawandisa ndikada kutotanga kuti averenga izvo zvandakadzana wakawanda dzekuti ngakona kutongopedza interview yese tichitaura mazita emabhendi. But ndiri pacollege ndakasaka muno mukunda akandindodzisa kunayanzi Elias Musakwa. The honorable. So ndakajoina bhendi rake tikaita mashows tikadi akandintroducera kuna Fungisai. We had about 3 albums na Fungisai. Then ndakazouya kuGrammar Records. Kwanga kwa anamsa kwanga wapindowo ikoko. Grammar Records tatakuita zvesound. Tatakuita engineering. So we started as trainee engineers. Then from there tapromote engineer producers. We became producers. Engineer anga achingobata machine achiudzwa na producer dai but takazopromote kuti tata kuzviita zvese mama kuzviziya mama kurova kura mugedhi. Saka time iyo tiri majunior tichitrainer taitine vanhu taitana na Botho Nyamondera na Jabulani Lovu vana Walasi vana Peter Mparutsa. Those were my seniors edu. Ndo vakati dzidzisawo kubata machine. You know, like Zimbabwe atina zvedu maschools anoita sound engineering but we learned from our producers. Saka ndo from there ndikangoti ipo pese pai taitoridza futi magitari titoridzira vanhu mastudio mashows machi but all in all ndaichingori like
a session musician. But there came a time yekuti ndakazoti no, I need to do my own music. That was 2003 ndakarekoda first album. Then 2005 ndakaita another my gospel albums. Then from there ndaita album randakaya feature Joseph Karakara. That was 2007 somewhere there. From iroro ndaita rinanaziso ramurutwa. That was 2009. But rakazotanga kunetsanesa 2010 rane DVD. All right. Then from there tanga tanguunza sambo yakawanda maalbum akatoti one day saka song yamunoti yakakuendesa pamepo ndiyo wanaziso ere pane dzimwe dzekuti munoti inini I think song yakanyatsondiendesa pamepo chaichaiwa ndio inoti kana kuti album rakandiendesa pamepo nderinoti album rakandiendesa pamepo ndorinonzi Mbama Yegudo ndorine song inonzi Ziso ere. All right. This was the second track. All right. Yepa album. But ndo yakagamushirwa nevanhu zvatakafara kuti takadzitamba song dzedzi ndara taiti Christmas ikasvika ikasarira ziso ka taiti ayo hapana zvataita ayoyo yanga ine zvanga inazvo because even I remember tonga imwe yachiuya ndichiita kustudio I was working on my instrument. I was very impressed achiti tapa mundu zvaunozviitira izvi nekuti uri producer ndikati no aisina wewe ndiri producer ina wewe zvingorimo techingota kuti techingobudisa zvirimo ndizvo saka I think pakazongoita ma changes. I think ma albums akada kutotaura izvozvi zvide ari kusvika 15 andakatoita saka kunochisangana asina kuzikamwa neakazikanwa zvakangosangana hanzi pachitswana vanoti kuhlokana zvakanohlokana kupfekana all right saka ndingangoti Norman in general, Norman Tapambwa tingangoti is a session musician. Is a music teacher. Do not teach music in my schools. Ndiri so far to teacher Dominican convent part time ndichizisanga marimba. Then ndonoita my individual lessons. So I'm also a producer. Nditoriwo muimbi akazvimirira zvakawanda zviri pamunhu wadi but ndikuedza kureza kumanager kuti ndoona kuti zvobuda zvese zviri kukunyanyira yangu kurwara asi rekuproducer rati one day kudarika zvakawanda because tatishandei nevaimbi vakatowanda because ndiri like ndiri kugrama I worked na Chimbeto achifa takaita first album na Alan Chimbeto and Sony tikaita Ijika Banana was the producer as well. All right. And that Biata Mangeti na Macheso, that album I was the producer as well. Wow. Takaita mamwe ma projects na nafungisai na Jerama Boys. All right, wana para. Manya Makarimwa I was the producer. Ma producer akawandisa futhi tokona kutopedza interview tichitaura maalbum iwana ndiri iwana wandaitira. All right. Yeah. Saka izvi zvamungatobata izvi ndo zvandakatenga kuridza marimba mbira ndo kwandakatanga. That's my first instrument ndichizopinda mugitari but iyi ndo yandakatanga ndatombozvizisa mashaya vaitombobuda vanhu vachisvikirwa kumabira tichiridza izvi. Okay. Now like inini hangu personally nditombofollowa like maworks enyu painternet ndichitarisa ndichiona kuti ndaraunda ndashuvira kuona like the first time I met you ndichizokudza kuti takuzoya tichazouya mudaratombotaura nemi 2 minutes ndirimuno kuti ndotogara ndichimbocheka ndichiona kuti zviri kufamba sei. Right. So ndiri kuona like mune mamwe masongs akawanda muri kuita like the likes of this song yamwe yandofarira inonzi life yecompetition unozvisaba pressure. Yes. What was the inspiration behind the song inonzi life yecompetition unozvisaba pressure? Life yecompetition kwakurungotiona kuti through my life experiences unongoona kuti munhu wese ari kukombita kazhinji kacho ane pressure yekuti dai ndadarika ningi but ndinoona sekuti une vanhu zvapanguva yakaoma but iwo ukagona kuziva kuti let me just elevate myself kuti ndisvike palevel yandodaka zvino zvogona kufamba zvakanaka. Asi ukadzingirira umwe munhu manje paita problem because ukazokundwa iwe ndounochema futi tikaenda pacompetition kuti iwe ndokunda sinuka kuti amai handi izvo wakundwa iwe manje still iwe ndounorwadza. Saka ndakazoona kuti
Life competition unozvisaba pressure isina basa. And I think it's a strong message even kuma 2000 tomati ma 2K. Akusi kumashora but ndo ira uya vakazvarwa. Exactly. Because pressure yakawanda kuma 2K. Exactly. They always compare themselves na someone else aripa next door. Kaona kumba kwenye muchipakuri kwa 1 nyama. Kaona kumba kwana ningi uchipakuri wa 2 nyama unobva saka kwedu kuri kuitwa corruption. But chindoda kuti ndikuze something for nothing or something for something. Zvazvinoita mando dzokuti competition yazvayaka vana vazivizise. Inini pachangu ipo panapa indotokunda Alec Macheso kuridza music yangu. Because Alec agone kuridza music yangu. Because ini music yangu ndoigona kudarika Macheso. All right. Iye Macheso yakane igona kukufura wemi kutoti kunda because ndiyake. Ndiye akatoifa is a founder of that music. Wow. Saka kuti inini pachangu I'm a star on my own right. So I don't need to compete with Macheso because I have my own music and Ditori brand. Ditori brand. I do a lot of stuff. Normally music. Chinguri mandiri. Ditori music pandiri. That's why I find unogona uneseka kuti brand ranome nderipi. Because I can play sungura, I can play jazz, I can play mbira, traditional hip hop. Saka nditone 2 songs ndakatora dze hip hop zokuti vafana vechidiko vakutojamba nato. Vakutojamba nato izvozvo. Tambopinda mustudio mombo. Ndokudzenurirai. Hip hop mdara. Inyaya yekungoti being a producer, I think unofana kunge uri munhu anoziva zvinhu zvakawanda, music yakawanda. Because ina anogona kukubatsira kana ndisingazive music yako. Yeah, exactly, true. Kukauya ningiri Wingy D. Ndofana kuziva kuti Wingy D music yake kuti ibude chii chinodiwa ndechipi. Chii chiri dominant pama-instruments ake. Handiti voice rake rinoproducwa sei. Ndikange ndine ruzivo irworwo ndokwanisa kumuproducer. Saka ndo fight yandinayo kuti I need to study music more. Kutira kuti whoever anoya kustudio ndokwanisa kuti mubatsira ndo pane nyaya chete. That's a fact. And ipapo even in my voices I can change voices. So ndogona kutoimba sasulu, ndogona kuimba sani, ndogona kuimba sachimbeti. Ndaimbona kuzvibvunza mudhara magona mauya mukataura nyaya imega. Asi musati ndiimbe. I think pa music yangu like ndinomboteerera pane imwe music yekuti ndechiti ko mudhara ari kuimba sei. Ko nhasi masamba akachinja zvokuti ari kuimba unge zvakata kwai chii. Ainyaya yekuti unoziva kana uchigona zvinhu zvakawanda unongozoda kuzviexperiment uchingooti ko paanenge achiimba izvo anenge achiita sei apo. Saka chinhu chandakaita pakuimba kazhinji ndostudy anonzi ma-music registers, ma-voice registers. Kuti munhu kana achiimba zvakata ndotoziva kuti aimba neregister iri. Kana ari demba aishandisa iri uyo aishandisa you know. Saka ndikastada register iroroka ndakutokwanisa kutorishandisa. Bosi pandakaenda kuchikoro ndakatozoona kuti saka zvinhu voice can be an instrument like a guitar. Unogona kutori sound yazvaunoda iwe unotorisa effect yaunoda roti sound akana zvinhu. Ndikudzidza zvakaunoza kugara nemalegends. Chinhu chakangonaka kunge nemalegends panzvimbo zvakakosha because ndakutoziva kuti voice can be used as an instrument. Yeah. It's an instrument on its own. Yeah. Wow. Bozi unoirita zvaunoda. Zvaunoda. Ndosaka uchiona kuti munhu anorisheka, anogona rudi. But chero zvakadaro asamuzobhofuma kadetemba mudhara imi. Akudetemba ndikarigarira. Andorigarira ndotozona kuti kwesha Mwari iwe. Kundakarekodha rini kustudio kwako ndakuuridza kuti voice iri rako uzwa. Mandigadzira voice yangu. Matogadzira kuduru. Andamushonga but inenge iri apa mushonga uchiri pahuru apa. Oh, wow. Yes. Saka it's like vanhu vanouya kuma-studios kwangu kazhinji vamwe vanogona kuuya asina ma-backing vocalist. Saka what I do kuti voice remunhu mavoice emunhu abude zvakanaka ndinokwanisa kuita a backing inobatana nevoice rake, ndinokopa voice rake ndorisa kubacking futi. Saka zvokuti kana ichirira munhu anongoti munhu akazvibheka ega akazvibhekera ega ndeti ndakaita sei
ndakaisa ipapo. Ndikaona anoimba dendera ndobheka nevoice iroro. Ndikaona anoimba jazz ndobheka nevoice iroro. Zvokuti hapana anogona kuti Tapambwa akaimba. Wow. You can't tell. Muri munhu anogona kutiteedzera mavhu akomana akati tasara tichinzi jisi akazviita ti dzakaitana mudhara mukuza kana mukazonzwa ndichinzi nezvimwe zvandaita zvamusingazi ndimudhara anenge wateera voice. Unoza chipo ichocho Mwari akagara akachiisa. Both Satan anga achipiwa naMwari kudenga kundosaka Satan could sing with so many voices ari munhu one. It's a gift which is there. Inogona kungopiwa chiro munhu akakwanisa kuita sei kushandisa. So I believe and this Satan is wrong, but the gift I was given. This is Satan is wrong. Satan maparamba. Yeah, I understand. Yeah. Saka munhu kuona muchisvika papi like in the next kana kuti maybe next 5 to 10 years mu industry. Muri kufunga kuti mucharamba muchirelease ma songs here kana kuti makungoti ainenda kungoita kuzoku producer and stuff. The sky is the limit. Kuona kwangu vanhu pakuenda mberi. Because inini chandinoona ndechekuti inini pachangu zvakawanda zvitori mukati. Zvimwe zvitori mubrain zvichida kubuda. Saka challenge yangu ndinogona kuita confusion kuti ndobudisa chipi because zvakawanda. But assurance ndeyekuti vanoda kunditeerera nguva ichiripo yakawandisa kuti zvakawanda zvokutouya zvakawandisa zvati chingo bozi tinenge tingodhisha kuti ndikafunga kuti kuhip-hop varikushota chakati mandakanda chimwe kuti kujesu ndikanda chimwe ndingodasizvo but kusungura manje vanhu vekusungura vari so stubborn vanoramba vachingoti ramba uchirwa sungura iyo ramba uchirwa saka you find kuti handizovasiyi zvangu asi masinguzvaro chimudara inini wacho ndaitomboti pandainzwa nditi aiwa mudhara wadi kungoramba uchirwa sungura vada kutisiyirani kukusungura kwacho. So zvinhu zvekuti munhu ukajairwa uri at a certain position kana kuti une genre yaunenge uchimhanya nayo stereki tinetangora kuti aiwa ipapo ndo patiri kuda ipapo. Bocha ndakaona pasungura inyaya yekuti takazostada zvinhu zvakawanda kuti sungura painternational market haisi kuita zvinoshamisa stereki. Ndosandisiri kunyanya kuida zvokunyanya kudaro vanhu vemuno muZimbabwe baba vanhu they are crazy about sungura nenyaya dzesungura idzi vanoida zvisingaiti. But tikazoenda kunze uku manje uku tiri kuona kuti market yedu kunze ishoma. Ndosaka makuzoona kuti zvaranodzi akuzomboita kana afro jazz akutomboita imwe kutry kuti umbopinde international market umboonekwa nevamwe vari kure. Bosi kuno vanhu vatori kunze uko kutoti vatodi kunzwa imwe music stereki yatinoita iyi asi noti kuti tinoishora iyo zvafanira songa atiishore. It's our own music. It's good for us. Saka tinoramba tichiita nekuti vedu vanoida ndo zvatozoye but nenyaya yangotodharanodza anenge achimboda kutsvaga futi mudharanodza munhu ati anoda kutesta maota zestereki munhu ada kudhokonya mumwena mucharumwa mudhara but saka alright iye zvinezvi like muri kuona music industry yese zvayo tisingatarisa kuti genre yakati kana kuti genre yakati muri kuona here music ichienda kumberi kana kuti muri kutoshuvira kuti zvinhu zvadzokera kumashure? Music haidzoke mashure, music inoenda mberi but chinoita ndechekuti misambo ndo imwe inodzokera mashure. Alright. Because what happens ndezvokuti remember we had vana nekere music yedu yataiti before dance there was what yafana yairwana na vana XQ kudhara yanga iri ma-urban grooves. But you see kuti music yakatozongodisappear yakaenda kukauya imwe but kudzoka music haidzokera mashure but kunoramba kushuya zvinyuwa. Takambotamba ana ndombolo takatamba ana kwasa ndombolo takatamba zvinhu zvakangwanda zvikapfuura but izvinoona kuti zvinokunana Congo kuvakuita nana 7 what chichishandika zvinoramba zvichiinda but zvinei zvaakuchinja but zvamuziso reanoona kuti tikukura here kana kuti kupera kudzoka kumashure. Kusungura ndoona sekuti pane kakudzoka kumashure bichana bhozi kana tiri kutaura kusungura hatichatauri vanhu vakawanda stereki vanononzi masters tokona kungotaura vanhu vashoma tobva tatofunga kuti tatoguma ipa tatopedza sungura ukaona 5
wakasimba kutsvaka kusumbura vanhu vari kunzi wasvika patiri kutarisira chaipo chaipo kudhara zvaiita kazvaizvo music yaiita zvakanyanya tatine masters ekuti vana chibadurana mashau vana pompofu vanani hatimwe ranga rakawanda umwe neumwe anga nemusambo wake ari star ikoko achiita futi zvakadaro but now you find kuti musungura togona kutongofunga kuti sofa kune vanhu 3 kana 2 vanhu vatongoti pamwe izvozvo vanogona kuita 2 handidi kuti harangu mazita but vanogona kuita 2 vanhu vari kutonyatsoita sungura yekunzi iri kufarirwa steri zvekutodaro havadarike bcause gap iripo tombotaura ndokupa example yabashero kuti vari kuvatera vangani vari mudhuze mavo vari kuvatera varipo but vari kure manje but chinozoita manje chekuti izvo ndo zvinotiradza kuti music iyo haisi kukura vosomakompetita yaalex tofaka ndonga nemufanira nizomakingwazi makingwazi but tikada kuzotarisa tinofanira kuita makompetita akawanda sei tabva kuna makingwazi dzeunoyana handichatozivi ndokona kutanga kutofunga futi ndingaisana but you find kuti saka music yakadaro hatikati tiri kukura pose ine vanhu 2-3 vari kunzi vari kunetsa hatisi kuverenga kurekodha bcause ukandibvunza mustudio vandorekodha vaisungura vakawandisa but the whole of it is junky bcause chirikuita ndechekuti havasi kudevelopa havasi kana vari vanoridza mumwe wacho vanongotera alek macheso iye saka alek akaperawo newe vatoperawo and zvinonetsa kuti ukope munhu ugosvika palevel rake kana even kutomboswedera padhuze naye because vanhu vanenge vakukukombeya kuti vanenge vachikumakira vakishandisa marking scheme ramajeso ndo pane puro ndipandanyuza kuti macheso is the only star wekumusic yake anditi hakuna anotombobvira akamukunda chero akada mutedzera kana even dhara noza yoda kuvagarira pasi hawapedzi kuti ndoda kuvakunda music havanoita iyi ndoda kuti vakunda haundikunde bcause I'm the fond of music saka ndozvingori ndosaka vachiona kuti wingi d atone his own approach which no one is doing right now hapana even vafana vakada kutry unongona kuti this pen is trying but hazi kunetsa akaona mfana holy 10 akatova nechiapproach chake chechivoice chake chechiplastic voice chinonzi sandpaper voice oyo 10 saka you find kuti 10 holy 10 haumukombeni umwe munhu bcause iye atoriye soja love anga achitoriye angari makuru hakuna umwe vafana vanongotedzera zvavo but zvongoperera ikoko saka tosa chingoencourage kuti munhu zvingozvisimudzira pane zvaunongoita weizvozvo kwete kuti abhizi kutoti sona umwe munhu ndoda kutoteera inokwatona dhari nozi achitedzera kana sulman chimbeti kati alan chimbeti kati dembo hazvireye kuti wato musambo wake izvedu toita kunakirwa ngotoratidza kuti tozviita togona kungozvitawo futi alright saunondizvitira madara mudara wow aiwa azvinhu zvakakosha so I don't know what's the advice yamunokwanisa kupa kuvafana vari music industry kana kuti vangangova vari muart industry alright chiri kuitira ndechekuti advice huru ndeyekuti they have to be creative vanofanira kuve vanhu vanocreata kwete vanhu vanokopa they have to find my ideas haaperi akatowandisa vanhu ngavagadzire zvinhu kuti munhu angonzi chakati wanani something new zvinyuwani manje zvinhu zvinyuwani asi to be honest zvinhu zvinyuwani zvekushayikwa tiri kukopa tiri madofa anokopa mazita I think so this is it today tinonga tanakirwa namudhara ndokuna mudhara ndichazombopota ndichiuya ndichimboti ngatimbogare kungotaurawo zvenu nyaya because I think ndinogona haina ndisi munhu wecomedy nditongorori mubenzi rakawanda exposure so I think ndinopota ndichimbouya chingodiscasa chete ndatodzidza zvinhu zvakawanda izvo sova you are free to come dhara nodza is free munhu wevanhu
Kunoda kuona vanokuona ivo. Inoona. Kana chiro panikiri. Papa ringiri ndokumbira pane platform inonzi ringiri enda ine ndomboziziva here pandiripo kana paYouTube nditoripo izvozvo tingori mama platforms akanzi che Norman Tapambwa iyo ndio ukatongodai utoona kana mavhidhiyo kana chiima zvati zviripo but chatoda kuti ndechekuti ndinoda kuedza kucreate a lot of platforms and say that vanhu vazive kuti munhu uyu haasi mafans because tinoda kudzidzisa vanhu toda kuita matutorials vanhu vanoda kudzidza music yakadai inoridzwa sei saka ine as a teacher music teacher ndinofanira kutombokanda pamasocial media ipapo kuti vanhu vazive ndizvozvo izvi zvinoitwa sei izvi zvinoitwa sei alright saka apo ruzivo rwuripo but zvemaplatform chatotiitira imi tobaya totekenya imakuru zvakanaka nditi saka ndofunga kuti Norman Tapambwa ndofunga kusenemu inongotaura kuti ndofunga pane zvakaitika madhara ndobva azoti nyama yeutaura Tapambwa kana kuti Tapambwa kupambiwa kunozi ndokuita sei kutsvanyirirwa kupambwa kuti takapambwa pamba pfumi vakazotipamba saka ndizoti Tapambwa kwakuri Tapambwa here kana kuti tapaimbwa kwakuri kupambwa ndozvakufunga kwangu pakufunga ine zvine kuita nekucolonialist haina kuti pane chakapiwa imbwa kufunga kwangu asi ndizvo anasekuru andakwaona hangu ndovabvunze but I think ndizvozvo aiwa thank you so much mudhara ankonodza Norman Tapambwa we enjoyed a lot and this is Manas Chibana Media reporting as it is, and today tavizitira mudhara Norman Tapambwa paden pavo